Please don't forget to subscribe to my channel. Guys, ngatisakanganwa vabereki vedu. Chero zvinhu zvikakunakira sei, chero upenyu hukakunakira sei, please usakanganwa mubereki wako. Vabereki vedu ngativadei, tisavakanganwa. Chero zvingava zvakaoma, chero zvingava zvakanaka, mubereki wako usamukanganwa. Because kuti usvike pauri ipapo, mubereki wako, kuti uve nezvese zvauinazvo, unozviziva iwe zvauinazvo, mubereki wako. Saka usakanganwa mubereki wako. Kune vamwe vakatokanganwa zvachose, havachatombodi kuyeuka mubereki. Asi mubereki akashingairira kuchengeta mwana nekumuendesa kuchikoro, kumutsvakira basa, kuti aite mari, kuti aite upfumi. Asi vamwe vatokanganwa mubereki. Vamwe varikukwidza vabereki vavo GP mota, vamwe varikukwidza vabereki vavo BP. Saka iwe tsvaka paungada kukwidza mubereki wako. Unoda kukwidza BP here kana kuti unoda kukwidza wavo GP? Usakanganwa mubereki. Usakwidza mubereki wako BP. Mubereki shuwa osvika pakudemba kuti ndakazvarira apa, hapana kana chandakazvarira apa. Kuzvarira nhamo chaiyo chaiyo. Kuzvarira zvinhu zvinozondinetsa. Please. Ende kugunun'una kunoita mubereki, upenyu hwako hahukufambiri. Saka guys, ngatidei vabereki vedu, ngatichengetei vabereki vedu. Vabereki vedu vakatizvara vakatichengeta. Saka chava chijana chedu kuti tichichengetawo vabereki vedu. Kupinda mumatauni kune vanhu vari kusipenda mari, asi kumba uko havasi kutombosipenda kana kutombopawo mubereki. Hakuna kana mubereki wavari kupa mari, havasi kupa vabereki mari. Mubereki waari kufa kupema kuenda kumaricho, asi mari mwana ane mari, haasi kana kumbotarira mubereki. Please guys, ngatidei vabereki vedu. Zvifunge iwewe pauri kuti pandiri nhasi apa, pandimire nhasi, kana kuti pabasa pandiri kushanda apa, munhu akaita kuti usvikepo, munhu wekutanga mubereki wako. Vabereki vedu vakakosha. Ende musafuririka guys, musafuririka. Usakanganwa mubereki wako. Umwe ndo panobuda achiti ini mai vangu vanodai, mai vangu vanoroya, wati. Kuti usvike, dei airoya kuti usvike pauri ipapo, angada asina kukuroya here mai vacho? Angada asina kukuroya, ozoda kukuroya nekuti akuchengeta? Aitofaitira mubereki kuti ukure uitewo zviri nani muupenyu. Asi iwe nhasi wakumusiya mubereki. Hauchasapoti mubereki. Kubvira iri mimba 9 months akatakura dumbu, akakutakura iwewe kusvika pakukubereka, kukuriritira zvese from A to Z. Uzoti hamai muroyi, chichi vari kundiroya, vari kundiitira kuti zvinhu zvangu zvisafamba. Iwewe ndiwe uri kuzvikanganisira. Zvigadzirise nemubereki wako. Ida mubereki wako. Hazvingakufambiri zvakanaka kana usingasapoti mubereki wako. Sapota mubereki wako ndokuti zviindike muupenyu. Ngatiyeukei vabereki vedu guys. Zvingava zvakatinakira sei,
usakanganwa mubereki wako, please. Vamwe vachikwidza vabereki BP, vamwe vari kuvakwidza BP, GP. Please guys, ngatisapotei vabereki vedu, because dai vasiri vabereki vedu dai tisipo. Thank you guys. Please don't forget to subscribe to my channel.